Mwari baba ndiri pasi pemudzimu woye. Honaika mudzimu woye, mudzimu woye. Basa kuko mchinda, ndiridzira kusho. Mudzimu woye, mudzimu woye, zvodzingaira. Dzingaira mambo. Haisvani. Makwasa ari kupi? Makwasa. Wena pfugama pamberi pedare muchinda. Pfugama pamberi pematare makwasa. Pfugama ipapo. Tambanudza nondo. Tambanudza maoko ako kudai. Ndiri muchinda nondo. Zvimbairo zvembere chiramba kudoma ndiwakaripanga newawa dira wawa dira mukombe aisvoni Pakangati Isa muharimo. Mune chimwe chiro ichiko. Anzi mune chimwe mune chirimo here muharimo? Hamuna sekuru. Wafaka kuti kwera. Anzi waisa fodya chete. Chihongwa sekuru. Chakuti. Chamarisa nondo. Anzi tamanudza maoko ako. Notapora mbwevari. Chapata chapata. Tokwa isvo. Gara pasi. Gara pasi. Wabwera pano ndakupasa mankwara wakati abwere sina sina uripi? Hanzi wauya pano ndikakupa kamushonga kuti uchiti sina uye sina ari kupi? Ah, ndakava ndakavashaira runhare vakauya. Chiyani chikuitika mwoyo mako? Hanzi chii chiri kuitika mwoyo mako zukuru? Uri kunzwa kusuwa? Uri kunzwa kufara? Aiwa ndikunzwa kufara sekuru. Ndikunzwa kufara sekuru kuti ndakanga wafonera kuti sisi huyai vakabva vauya. Newawa kotoku dira wawa dira ngome. Unongwera pano uchiita kunge uri kukara asi waifara nemankwara uchitambudza mhuri chiyani? Hanzi sina uri kuuya pano uchiita kunge uri kufara asi iwe uine mishonga iri kutambudza mhuri yako sei? Inondiziva? Muzukuru. Inondiziva sina? Hanzi sina muzukuru unotiziva here nasekuru? Iwewe. Hanzi makambondiona here nasekuru? Chiyani chakubweresa pano? Hanzi chii chaita kuti usvike pano? Tofunga pamwe ndimi sekuru. Hanzi ndafunga pamwe ndimi tateguru usvike pano. Pereko. Pereko muzukuru. Handifuni vantu pano vanobwera vasina nzewe asi muchinzva. Hanzi handidi vanhu vanouya pano vazukuru vachiita kunge vasina nzeve asi muchinzwa zvandiri kutaura. Zvatsamira madziro. Hanzi seberai nechekuno. Zatsamira madziro. Watata. Iwe Pereko, ndiani wako? Ndiani wako iwe Pereko sina. Waregera mwana achibwera nabhudhi kupera iwe ungosara kupi? Hanzi wairegera mwana achiuya nehanzvadzi yako muno mudare iwe ungori kupi? Ah, iye ndiye akangoona zvakazvimunetsa akati regai ndinonopira kuna sekuru vambofambawo neni. Handidi kukurera mbwa ndakaviga mpinyu wanangu. Hanzi handidi kukunyenyeredzai vazukuru. Chiyani chiri kuitika mumusha nhasi uno matare zvose zviri kuitwa mapfuudziro hakuna chiri kumuna tsvikiti. Hanzi chii chiri kuitika mumisha yenyu yamuri kugara zvese zvamuri kubata hapana kana chiri kumbofamba. Ah, izvo ndosaka ndakatouya kuna sekuru kuti tinga tipange. Waenda kunyumba wazingiwa kunyumba uchina murume wasiya nyumba. Hanzi wakaenda kumurume wakadzingwa nemurume wasina murume kai. Iwe murume unasuna uri kuwe uri uri kufamba iwe uchitaura uchinzi murume wakaja iwe sina. Sina muzukuru hanzi uri kufamba uri vanhu vari kufamba vachitaura ndiwe wakadya murume wako ndiwe wakauraya murume wako. Ndiwe chokwadi chakanobuda kwasekuru. Iwe sina. Sina muzukuru. Asi wanyatsonzwa. Vakwenye. Vatete. Achanzwa nepanyi iye mfiti. Hanzi hauchatobvunzwa hapana pauchabvunzwa napo iwe uri muroyi. Hanzi vanhu vari kuti ndimi makauraya murume wenyika. Ah, zvingangodaro. Zvingangodaro. Pane matare makuru. Unotindira makwazi? Ndinotenda. Ndihanzvadzi yako ndakati abwere pano. Hanzvadzi yako yandikati uye pano. Ukaramba ukati abwere tete kuno. Ah, ndaiti hauye. Mudzimu wauri kubikira doro wakawana kupi? Sina hanzi mudzimu wauri kubikira doro mumusha mako wakauwana kupi? Kun'anga kwawakaenda uchinobikiriwa mudzimu, mudzimu wakawana kupi usingazikanwi negazi rako? Hanzi wakaenda kun'anga wakanobikirwa mudzimu wako usingazikanwi neropa rako hanzvadzi yako nemunin'ina wako. Mudzimu uyu pamwe ndiwo wakangoonga uripo kwamadzitete. Hanzi mudzimu wanga uripo sekuri kumadzitete avo. Madzitetewo. Zvino wakati unobikiriwa mupeta kunze kwemusha, unobikiriwa kumasahwira ndochikaranga chacho. Hanzi ndobva wati rega ndiende ndinobikirwa hwahwa hwangu kunze kwemusha kusiri kweukama hwenyu. Masahwira. Mudzimu wenyu wakatambirwa kupi wakabikirwa doro kupi? Anoziva akabikirwa nen'anga inonzi Chiga uyu. Kubonga kugogo ikoko. Muzukuru yakabikirwa nen'anga inonzi Chiga ndokwaakaenda akabikirwa wake mudzimu wake. Vakaenda kwaChiga ndokwavakanobikirwa. Vaibikira mudzimu wani? Ko makadii kutiudzawo? Hanzi taurisai. Handina kuzovaudza. Wakarega kuudza vegazi rako ngenyi iwe uchiita mudzimu mudzimu wekutsvaka mudzimu unotsvakiwa. Hanzi wairegererei kuudza hama dzako idzi iwe uchiita mudzimu wekutsvaga mudzimu unoita kutsvagiwa here muzukuru? Une mudzimu iwe? Hanzi une mudzimu here? Ufembere kuti muhari mangu mune chiyani? Hanzi kana une mudzimu fembera kuti muhari mangu mune iwe. Une mudzimu iwe? Hanzi une mudzimu here? Chabwino ndikufuna kushedza mudzimu wako. Hanzi ndoda kudeedza mudzimu wako kuti usvike. Ndifuna kutaura nawo mudzimu wako. Hanzi ndoda kuti nditaure nawo mudzimu wako. Tione kuti ramakapanga manderipi naChiga. Hanzi ndione kuti makaronga chii nen'anga yako yakakubikira dare rako. Wati une mudzimu Pedro? Wati une mudzimu Pedro? Hanzi wati une mudzimu here? Ah, handinyatsi kuzoziva kuti zviri kufamba sei handi kana ndichiita Oko waenda kunobikiriwa doro uchipasiwa mucheka uchiita matara yako emfiti uchipasana nyengerezi uchirapa vana nhowa waenda kunotsvaga chiyani kwawakabikiriwa doro hawaenda haurape nhowa Hanzi haurape nhowa here muzukuru? Unorapa nhowa? Unorapa nachiyani? Hanzi unorapa nechii? Nemushonga. Watora kupi makwara aya? Uchiti une une mudzimu mudzimu usingazikamwe negazi rako. Makwara ari kunzi akandikupangama. Hanzi wakaitora kupi mishonga iyi usingazikamwe nemudzimai nemhuri yako iwe uchiti une mudzimu. Anogeba mushonga. Hanzi ane mushonga anochera mushonga uyu. Asina achiti anorapa vana nhowa. Hanzi nhasi ari kutotaura kuti anorapa vana nhova. Achiti ane mudzimu mudzimu wakanotsvaka kune n'anga inonzi Chiga uyu. Hanzi achiti mudzimu wako yakanotsvaga kun'anga inonzi Chiga. Hanzi ndiri kukunyepera here Sina? Wakambotaura une mudzimu wako? Makuwazi hanzi wakambotaura nemudzimu waSina here? Ah, ndinga ndakatasi kuti akone kuti waikunda tingoti hauita. Saka Makuwazi waita zvakanaka sekuru wakubasa. Nhasi hanzvadzi yako iripo. Hani maiti hamuwirirane vari kuramba kuti hamugamuchire mudzimu. Hanti zvavaita pekutanga? Varipo ava. Iye hanzvadzi yako kai. Uchivabvunzai sekuru vasati vaita zvavada kuita. Vabvunzei maona mukana vakupindurei kuti kumashure uku zvaifamba sei. Mukana ndiwo uyu. Tete mudzimu uyu makawana wakatangira papi? Pamai makaroorwa kwa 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 mombe uku. Ndokukoma vakadii kutaura pese apa? Ko taibvunza wani kuti tete mudzimu wamuri kutibikira idoro uyu wakabvepi? Watata. Handiti chataura. Haingototi chataura. Zvino saka apa pazvasvika apa tete izvi zvine Aya makwazi vaiti vachataura vaona mukana ngavachikuudzai. Taurai tinzwe kuti tichitiudzai kuti Tisapedzere sekuru nguva zvikuru. Titaurei tinyatsonzwisa tese. Takadai Pavanenge vapotsa sekuru vabatsira. Taurai kuti sekuru vatibatsira titaure mudzimu uyu wakanyatsotanga sei. Ndaingorwarawo. Ndarwara kudaro kwakuchiendawo kuna ivo baba. Kwachiga. Kwasekuchiga. Kwakuchienda ikoko ndokwandakazorongerwawo zvese izvi. Zvezvii? Zvemudzimu zvoka. Ndokwamakatengerwa machira? Machira akazotengwa nani? Machira nesirama yenyu. Ehe, vaimbotenga zvichinzi tiri kugadzirisa kuti muite zvakanaka. Aikugadzirisai ndiani vana venyu here kana kuti murume wenyu akachimupenyu? Aiwa. Murume anga atoshaikawo zvake. Eh. Saka maigadzira nevana venyu? Vana ndinganyepa. Eh. Vana vangu vari kure. Saka vakatogadzira nen'anga yavo. So makagadzira muri two. Eh. Vana ayo vanga vari kure. Eh. Saka chiga achigadzira aiti ari kugadzira mudzimu wei nhai vatete? Iye aiti ari kugadzira mudzimu wekuti kurapa. Eh. Usingazive kuti zvimwe zvazvaka. Aya hatisati tambosvika kumberi ikoko tichiri pakugadzirwa kwomudzimu Eh. apa muchitogamuchira ka maiti muri ku ehe. Unorapa kuti murape vazukuru kana Eh. vamwe vanhu vanenge vachiuya vachirwarawo Eh. muchirapa. Handiti. Eh, Ndomagashirira Ko andakaita. zvataakunzwa nhasi tete izvi kuti mudzimu wenyu uyu mune zvamakatouita mukadidi mukabatabata ende maakutoita maakutomuka sehuroyi zviri kufamba sei? Inini nekusaziva handingarapi. Handingarambi kuti aiwa handizvo kana kuti ndizvo nekuti unenge usina chauri kuziva. Zvouroyizvo pamwe zvinenge uri kutopiwa iwe usingazive. Asi tete izvi izvi uyu muzukuru akauya achichema chema kwandiri kuti imimi pane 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 zvaakanonzwa kwaaimbofambawo kumasowe chichi. Imi hamuna zvamakaitawo kumwana here? Muzukuru. Rumbidza Lucia wakamuita chiani? Hanzi Lucia wakamuita sei mwana uyu? Kwaiva kungoda kuedza kuti pamwe kutestawo kuti zvimwe zvindizvo sezvinhu zvandanga ndapiwawo. Nemudzimu iwoyo. Ehe. Kuti mati mudzimu makanga mapiwa mudzimu wekuti murape vana handiti? Uyu mwana here airwara wamaitesta? Aiwa haasi mwana ba ndokuenderera kweura un'anga hwacho. Oh. Ndozvamakava Saka muite. eh. Ndozvamamanzi muite rine n'anga. Makanzi muita sei pana uyu? Pana pana hanzi andirumbidzai. Lucia. Lucia. Makanzi muita sei? Arusiya kwanga kuri kuti zvakawanda wanda kurambana nemurume kuti aregere kubereka Eh. zvese zvazvakungoitwa kuti tione kuti zvinoshanda here Zvemudzimu iwoyo. Ehe. Mudzimu unoita kuti mwana asaroorwe kana kubata pamuviri. Zvazvakungobatana nekushereketa ka. Kana munhu ane mishonga yakawanda wanda yaunenge uchipiwa unenge uchiedza. Alright. Chidzokerai kuna hanzvadzi dzenyu munepinduro. Chinhu chamakanopiwa naChiga muchiomberera, muchibikira doro, muchiitira dare, chakanga chiri chii? Mudzimu kana huroyi? Pakutanga zvainge fanika kunga mudzimu. Aiwa, tete tete mirai. Ndoda kuti mupindure zvamunoziva kuti muri pachiga tiri mudare muno mumasekuru bunza mukombe. Kana tauya kuzoromba tese tawirirana semhuri yekwaMakuvaza Eh, netapfumanei nana bunza mukombe kuti tiri kuromba. Handiti imimi muri kudare rachiga maiti muri kupiwa makwati aya kuti muite sei? Musataura zvamuri kufunga. Maipiwa wekunorapa here kana kuti wokunoroya? Ah, inini ndakungofungira fanika kungoti wekungonoroya. Aiwa, aiwa. Ko ndingati Aiwa, hanzvadzi muka nhasi mukazotanga kufungira wokuroya. Musafungire. Kunorapa handi mairapa vana nhova. Eh. Saka zvazvo. Kuroya kwazobva papi? Ayo, Eh. nekuti kana mwana worwara rwara iwe uriwo wambonomuti ndimugadzi wauine zvawaita unenge wangofunga kuti pamwe ndo zvanda Aiwa, zvinhu zviviri tete. Eh. Uyu makazomuroya tamisa paside rese. Tiri kuchiri kudare kwaChiga. Muri kupiwa mishonga nemabika doro mapiwa nemachira. Muri kunzi tiri kukupai chipo chekuti muite sei? Ivo vaiti hanzi chekuti muite mubudirirewo mugarewo zvakanaka semunhu yangu washirika. Muchirapa vana handiti? Good. Tawirirana ipapo. Ngatichiendai pechi 2. Pamakazonopiwa makwati ekuti maakuda kuroya muzukuru wenyu uyu pamakazoenderera mberi ndepapi? Idare rimwe chete here kana kuti makazoenda rimwe rechi 2? Aiwa, Eh. harisisiri rechi 2. Eh. Kutaurwa kwazvo kumanje kwakanzi taakukuchikupai zvinhu zvekuti mudini? Zakwenya nzara iwe. Muenderere mberi Eh. nebasa ratakupai iri. Eh. Munonga muchingofambawo nevamwe Eh. muchiita zvekuroya-roya. Saka Shamwari dzake dzaanofamba nadzo kana Saka kumanda. Mukuzvinzwa pahama dzake. Hanzi ane shamwari dzake dzaanotoenda nadzo uyu kumakuva vanhu vakafa. Hausi kuona ari kukwenya nzara. Hanzi ari kutokuona achikwenya nzara. Ari kukwenyera nzara sekuru. Ari kukwenya nzara kuti aende kumanda. Hanzi ari kutokwenya nzara dzake kuti aende kumakuva. Tora mafembe mufembese. Bata. Ndifuna ndipweteke nhasi. Ndoda kuti Uri kuzvinzwa kamakwazi. Shawe iroro. Shawe iroro ndiribvise. Haana muzimu uyu. Hanzi haana muzimu Muzimu mufiti. achainacho mudzimu uroyi wainawo muzukuru. Wakatonopiwa hake naChiga. Wakatonopiwa naChiga. Femba. Puta, puta. Puta. Femba wonse. Kuta wese. Bate mwanga tu. Afukame bahara. Lucy wazvinzwe. Zvato ndimai guru. Okay. Puta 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 puta. Puta futi. Saka ah zvakatooma chaizvaitwa. Afukame apo. Bvunza makwasi. Bvunza ndosaka matoya kuno kudare kwasekuru. Bvunza tsvimbo mwaro. Ndakatobvunza kuti mudzimu unoda kuti ndine mudzimu Saka wani tete anobuda mudzimu pamunhu. wenyu uyo Vanenge wamaipiwa vachiti ndiye mudzimu anobuda. Ziyambika pore Fariri pore. mudzimu wangu Eh. ndati aiwa. Satina hama yedu yatoruka munhu watiri kubuda pamunhu. Bwera bwera mweya mufidzi pakafosha. Ah, taura kuti hanzi mhepo yemuroyi ngaibve. Ndini totaura mhepo yemuroyi ngaibve. Handisi kuida. Taura kuti hanzi chaida paupenyu hwangu. Handichada paupenyu hwangu. Kuda kurarama zvakanaka nehama dzangu. Handichada. Saka tete Kwete, kwete zvese izvi maitoziva zvamaitoita Hanzi vafambire zambia. Ngabvisa dhuku musoro dhuku. Dhuku ngabvisa musoro. Ndikufuna amanzi. Mwari una amanzi. Kwaza sumuka ndiwe gazi rake. Kwaza sumuka. Tira amanzi muhari. Hanzi simudza hari udire mwana. Simudza hari udire mvura. Ziyambi mondo. Mwari iyo iyeyo. Unde. Hanzi ndira yese. Ngasimudze maoko mudenga mukaranga. Hanzi simudza maoko mudenga muzukuru. Kudai. Inini. Eh. Chakwi. Rega, rega yakadaro. Hanzi rega hako hari iyo yakadaro. Tsvimbo ngasiye yakadaro. Hanzi tsvimbo siya yakadaro. Simudza nondo. Hanzi simudza maoko. Zvimba inosvembere chiramba kudoma. Zvimba inosvembere chiramba kudoma. Ndanomubaya pachipfuwa nemwangata. Makuwaza. Enda rutivi mubaye musana. Hanzi mubaye musana. Vanokumutsa usiku wakarara chiyani? Hanzi varoyi vanokumutsa usiku. Ndati vanokumutsa usiku wakarara ndianani? Hanzi vanokumutsa usiku wakarara muzukuru ndanani? Handichambovaziva ini vamwe vacho vakatofa. Uri kufuna ndikupweteke? Hanzi uri kuda kuti vataure mazita avo. Vana vari kuuya vachichema munzeve dzako havasi vacheche. Hanzi vana vari kuuya vachichema urwere. Vana vari kuuya vachichema munzeve dzako vakarara havasi vacheche. Hanzi vana vari kuchema munzeve dzako vacheche havasi vacheche here? Zvinoda kuti ndipangame ndikakubatira shamu. Hanzi zvinoda kuti ndikutaure ndikakubatira shamu here muzukuru? Uri kunzwa chiyani panyama yako izvezvi? Hanzi chii chauri kunzwa munyama dzako? Kurwara. Uri kunzwa chiyani izvezvi wakabaiwa netsvimbo iyoyo? Hanzi zvauri kunzwa wakabaiwa netsvimbo iyoyo. Aiwa hapana hangu chati. Chiyani chiri muchiuno mako? Hanzi Chiyani chii chawakasunga chiri- hanzi chii chawakasunga muchiuno mako? Hanzi zvinhu zvangu tate. Wakwira pano nemiedzo kumbe? Hanzi kuuya kwaita panouya nemuedzo kai. Aiwa handina. Ndatoya kucheneswa. Hanzi ndauya kuzocheneswa sei? Azviziva sei. Hanzi wazviziva sei Simura muzukuru? zvawakwira nazvo pano. Micheka yako zvawakapasiwa nachika uchinzi idzi mangwara yauchachenesa nekurota mishonga yekurapa vana nhowa. Hauna kukwira nazvo pano? Hanzi mushonga yako. Wangaita handikunangari? Hanzi wangaita handikuone. Wanga uchita ndikunangare? Ndoda kuti udzokere nazvo. Hanzi ndoda kuti udzokere nazvo kwawabva. Asi ziva kuti wasvika pano wasvika padare romufiti. Hanzi asi ziva kuti pawasvika pano wasvika. Uri kufuna kudzokera nazvo? Hanzi uri kuda kudzokera neuroyi wako. Aiwa ndauya nazvo kuti ndicheneswe ne. Waudzwa nani kuti kuenda nazvo? Hanzi waudzwa nani kuti uya nazvo? Eh. Ah. Ndandichizivawo kuti ndokwangu. Wakuda kuti mwana azorore? Hanzi wada kuti mwana afe. Mwana uyu musikana. Hanzi uyu musikana. Wamuita chiadi Rusi. Rusi. Hanzi wamuita sei? Saka ndau aiwa saka ndauya ka handisi kuti chada zvese izvo. Saka ndau. Asi unozviziva? Hanzi asi unozviziva zvako. Wakatora bhurukwa rake gore ripi? Hanzi bhurukwa rake raRusi wakatora gore ripi? Ah, makore kwetwa makore chete. Hwiza dzakanga dzauya? Hanzi gore iroro hwiza dzanga dzava kufamba here munyika mumakanga? Ah, Wamutorera bhurukwa? Hanzi wakatorera. Wamutorera bhurukwa wamutorera cha? Hanzi wakamutorera bhurukwa wamutorera chii futi? Ai bhurukwa sei? Hanzi bhurukwa chete tatekura. Warisiya kumasa? Hanzi bhurukwa warisiya kumba. Ndauya naro. Akwererane naro. Hanzi wawirei naro. Akuza kuti kwerera naro ndiani? Hanzi akuza kuti ane bhurugwa iroro ndiani? Unofamba naro. Ziyami chikara mwana wamai. Ndabora ibora. Pose pauri unofamba naro. Hanzi pese pauri unenge uchifamba naro bhurugwa. Ndiwe wakatanga kuona kuti makwara yako yakushanda wakapasiwa naChiga. Hanzi ndipo wakatanga kuona here kuti mishonga yako yawakapiwa nasekuru Chiga yakuita zvakanaka? Yakukushandira. Ndizvo. Handida kukusiya peni udzokere nemankwara yawakwira naye. Hanzi ndakusiya udzokere nemishonga yawauya naye. Ukapiwa tsvera dzako mbiri ndinaye mambo. Hanzi wakapiwa iwe mishonga yako miviri ndikukunyepera here yetsvera. Unotora mari yewantu iwe munzvimbo yaugere. Hanzi munzvimbo yevanhu uri kutora mari. Haurimi unorimiriwa ugere mbwee. Hanzi unenge uchishandisa vanhu uchirimirwa iwe wakarara zvako uchitora zvirimwa zvevanhu. Hongu here kana kuti kwete? Chokwadi here? Hazvinoita. Aa, hongu kana kuti kwete? Ihongu. Okay. Waiti kushava nokuvhima kutsvaga upenyu sezvo ndachirikadzi. Hanzi waiti ndiri kushava kakuti ndirarame paupenyu hwangu sezvo ndachirikadzi ndakafirwa. Ndizvo? Hanzi ndizvo here? Nhasi uno wakurewa nehama dzemurume kunzi ndiwe wakadya murume. Hamuna kufamba here makuwasa? Nhasi uno pamusoro pedare pakafa murume wake. Totenda asekuru tikati. Harina kubuda sairoro. Ndo rakanobuda tikatoshaya kuti todii. Akatora jira remurume reuvhimi akanofamba akanapuwa tsvera dzake apa akwera naro. Hanzi akaenda nejira remurume wake reretse iri reuvhimi akanogadzirisa mishonga yakapiwa nhasi jira rauya naro. Munaro atete? Riri kupi? Hanzi Ndinaro. Ndinaro. Rifake mwari. Hanzi risunungure urise mwari. Hey, watata. Nyika mvura mu. Hanzi rinyike mvura imo. Ritambanudze. Ritambanudze kudai. Usatya jira raunogara naro isa mafiti yako. Hanzi usatombotye jira raunogara naro uchiziva muroyi wako. Faka mvura. Hanzi isa mvura. Nyika mvura. Hanzi nyika. Nyika maoko yako ugeze kumeso. Hanzi nyika maoko ako ugeza kumeso. Tora munyu muchinda. Mudire munyu maoko. Ziyambi kapore. Kurwara rumbiru ravarusi. Ari kuziva pariri mwene waro. Ndipaze munyu. Ndikunde ndichiti. Zora maoko. Budisa zvawakatora zvose nemankwara yakapasiwa naChiga muharo. Hanzi tichiburitsa zvese zvawakabata nemishonga Sunungure sekusunga kwako. Chiga hanzi kuvhura bvisa usunungure. Zvitori imomo. Sunungura, sunungura, sunungura pamusoro pemoto apa da kuti zvese Hanzi zvipfume. sunungura nekuti nechipakati pemoto Sunungura apa. pakati pemoto apa. Ya ipapo. Asi jira remurume wako rakaenda naro kwaChiga. Hanzi iroro harisi jira remurume wako rakaenda naro kwaChiga here muzukuru Sina. Ndine nyite, ndira. Eh. Enda uende kune chungu kwake wopfugama. Ndine mzukuru wangu. Usienda unopfugama. Tora mangwana yako. Hanzi bata mishonga yako muzukuru. Ndozvawairapisa vana no. Bata maoko. Bata maoko hanzi ndo Uri kutya nhasi izvi. Yawairapisa nayo nhova nhasi uri kuitya sei mishonga Isa chimoko chimoko. Hanzi isa. Tambanuze maoko. Kudai. Tambanuze maoko. Tambanuza maoko kudai. Ndikufuna kuona. Hanzi ndinoda kuona. Vhura maoko atambarara. Maoko achada kuvhura manda. Hanzi vhura maoko ako aya zvakanaka. Wairapa mwana wakomana ndeupi? Hanzi mushonga wairapa mwana mukomana vana vakomana ndeupi? Chipata chapata vabate chivangu vabate narichai. Yewe varapisa vana vakomana. Hanzi ndo Yewe varapisa vana vakomana. Mushonga wairapisa vana vakomana kausina. Ndo vasikana. Ndofuna udzokere nazvo. Hanzi ndoda kuti udzokere nazvo mishonga yako. Uda kurapiwa chiyani? Hanzi uda kurapiwa chii chauda kurapiwa? Hanzi ndo bhurugwa rako here muzukuru? Ndiro rochaira parakasungwa sungwa. Mariziva manje. Ndikufuna udzokere nazvo ugare kunyumba kuramba uchirwara ufe. Hanzi nda kuti udzokere nazvo kumba kwako, nda kuti ugare uchirwara ufe iwe muzukuru. Uri kudya upu upfu uchienda kumbewe zviye kumbewe. Tete ngoma izviitire izvi. Ari kudya upfu uchienda kunyumba kwake. Hanzi kumba kwako unobika sadza uchidya upfu hei. Faka nyengerezi dzako mwari. Hanzi isa mishonga yako mwari nyengerezi dzako. Faka bhurukwe. Hanzi isa bhurukwe futi imo. Makwaza ngaamutorere hupfu. Iye ngaatore hupfu. Makwaza adira ati hondo dzose ngadziende kumupfiti. Dire Mwari. Makwaza hanzi dira hupfu huri mundiro yemuti. Tora ndiro. Tora ndiro yemakwaza. Tora mupupu wodira poshi. Chabwino. Kubuda hari. Sunura mutsvimbo Mwari. Hanzi bvisa tsvimbo. Ita rose randiri kudya ronse ngariparadziwe nhasi handicharifuna panyumba pangu. Taura muzukuru kuti chese chandiri kudya handichachida ngachibve pamusha pangu. Hari yandinayo panyumba yandichabikira chandichadya zvose ngazvisumwe zvose zviende kumanda handichazvifuna. Taura kuti zvese zvandaibikira muhari mangu handichazvida ngazvibve zviende musango. Kumanda kwandaitekaidzwa kwose handichafuna sonse. Hanzi kumakuva kwese kwandaiendeswa handichakuda zvese ngazviende. Chabuyo mupase mwangatu asanganise mupupu wake. Hanzi mupe tsvimbo asanganise upfu hwake. Kubude hari. Kubude. Rega ako rega. Hanzi chiregedza ako. Garai pansi. Hanzi garai pasi. Iro rasara pasi razo. Usasunga musoro, uda kusunga musoro ngei? Gara pansi. Koi. Usasunge musoro. Jira ravo iri rinoitwa chase. Rifake pamusoro. Pehari, suduruka po. Hanzi suduruka. Suduruka po, ripanyapo. Hanzi suduruka. Uri kuona chiyani? Hanzi chii chauri kuona iwe muzukuru? Waona chiyani chawavhunduka pena? Hanzi chii Uri kuvhunduka chawaona? mangwana yako pawakapasira wamavhunduka? Hanzi uri kuvhunduka mishonga yako iwe pawakapiwa waivhunduka. Mishonga yako iwe nayo yazvayakukuita izvi. Vhura hari. Hanzi vhura zandiro yemiti. Makuvaza nangara muhari uri kuona chiyani? Makuvaza hanzi tarisa muhari uone kuti munei. Chiyani chiri kuitika muhari? Hanzi chii chiri kuitika muhari imo? Muri kubira asekuru. Muri kuita chiyani? Muri kubira kudai. Zviri kubira izvi. Ndo raaibikirwa. Hanzi ndo zvaaibikirwa zvigadzirwa zvinhu zvake mishonga yake. Zviri kubira tete vaimwe. Handigone kuti ndimuuraye. Hanzi handikwanisi kuti ndimuuraye muzukuru. Ona. Asi ndiri kubvisa shave riri paari. Hanzi shave riri paari randiri kubvisa zikuru kuti upenyu hwake huite zvakanaka. Tozvaputika ka zvakutobuda moto zvikuita. Munenge matigonera se. Kuhope chaiko wamunota nhasi uchita naye mabonye bonye. Ndatora ndatorota nhasi ndichitoita zvichondinetsa sekuru kumba uko kuti hakuna rugare nenyaya dzandingabatwa nadzo dziyangu. Ndakakurayira ndikati mwanangu ndoda kubatsira zvekuti kana muupenyu haufanhi kangamwa. Ndakakutaurira Aiwa tinotenda ase kuti utozviona Shave rake ndori kutokwata ndori kubikirwa matare ake yomufiti uyu. Hanzi shave rake iroro ndori kutokwata mu Nyengerezi dzake dzanga dzakabhejerwa kare saka uchiona riri kupupuma ndodzine hasha. Nyengerezi yevakomana nevasikana mufiti wake. Hanzi nyengerezi dzake dzanga dzakabhejerwa. Tinotendwa. Mukomana nemusikana uyu wake kuona ndozvawaiita paairoya. Vana vazhinji vose vakarapa nhova vamwe vakapera kufa. Zvinobatwa iko kumusha uko kuti vanhu vana vakangofa zvanzi ndivo Saka uchinzwa achirohwa kuhope akarara vachinzwa vana vachichema. Hanzi ndosaka inzwa munzeve dzake vana vachichema. Izvi zvavatoti havachanzwa nzeve idzi zvakanaka nazvo. Ari kuchaiwa nevana vakafa pera. Hanzi ari kutorohwa nzeve idzodzo nevana vakafa. Unobva nanupa mama. Vana vose vakafa vakomana nevasikana vaikwesha nhova. Hanzi vana vakomana nevasikana vaikwesha nhova. Vari kurova. Baba ndikukunyepera iwe. Hanzi pamwe ndiri kukunyepera. Pupura. Taura, sununguka. Muno ndo mudare mawazibatsirwa nasekuru. Hapana chiri kunyepa handisi kutoona. Handikurege mwanangu nekusunungura. Hanzi nda kukubatsira muzukuru handichakurega. Kuti zviite zvakanaka nda kukubatsirai vazukuru. Dambudziko renyu. Bongo chibodza handidi vanhu vanopokana kana kubatirana mashanu kunyumba kwete. Hanzi kana maenda chinzwananai zvakanaka. Eh, hanzvadzi yako iyi yakagadzirwa nasekuru. Moita zvinhu zvimwe chete zvinoita Ndichamupasa kuti mangwana ndichamutemera mamwe mangwana akafuna kunobamba zvekare hanyega kwete kuone zvinhu zvake. Hanzi ndichamutemera mushonga ndichamutemera akazozvibata zvinhu zvake zvinomuuraya. Achatemerwa mushonga kuti haachambozvibata. Siyanai nazvo izvi tete izvi ona Iwe mupwere udzora hasha ndanyoko. Hanzi iwe mwana Vanoenda kubvunza Lucia, asekuru usaite kuti hasha Lucia ndimai vako. Angagone kuzvidzorawo here asekuru? Chamupa kumbo mupa kumbo panze kutekera kana munzi uchiparara kana kupingeni kana kuita kunge mbengo ndiye mfito. Hanzi zvaimupa kuti aiti akaroorwa nemurume wesi airwara asinganzwisise mazuva ake kuenda kumwedzi zvaikonzereswa naamai vake asina. Nhasi uno bhurugwa rakarishawa kudhara. Hanzi bhurugwa rake akarishayiwa kare ratone makore arishayiwa. Muchapasiwa mangwara ekugeza monse. Hanzi muchapiwa mushonga yekuti mugogeza vazukuru. Iwe uchaurapiwa mwana ugone kuchikwa ugone kusunungurwa ugone kuwana budzi mukati menhondo. Hanzi iwe muzukuru kuwana imba ugone kuita mwana. Iwe makuwaza ndichakupasa mutombo mangwara ekudya yonse udzokere paujaya udzokere munyumba nemukaranga wako. Hanzi iwe makuwaza ndichakupa mushonga kuti udye udzokere mumba pabonde nemudzimai wako. Hausi upenyu hwauri kurarama mwanangu. Uchapedzisira warume chairo nzenza mombe yemashanga uchipengeswa dai Hanzi wabenzi rombe chakupengeswa nehanzvadzi yako yanga urege kupenga uchinana nagondo waturuka mani kwasvika tsuro watundumana anochinda awa rakashata iro Hanzi haungatadzi kupenga uchinyengwa nemishonga yanagondo waturwa yechikadzi. Achibva kune kuna sisi vako. Asi ndikumbirawo musati marivhara dare rana Makwasa. Vangagare pasi here tete vanyatsosununguka vachitanga kutitaurira kuti pavakaronga vachienda kwachiga Garako pansi. ene zvasunungurika ka paipai vanga vachiti ndinofunga ene zvasunungurwa zvinhu zvapera takuda kuti vachiudzawo mhuri yavo yekwaMakwaza kuti kubva vachifamba vachironga vachienda uko dare ravo iroro vaizvifambisa sei kuti vazosvika kuhama dzavo vachiti ndaane mudzimu vachiziva havo kuti aiwa hausi mudzimu vachititsanangurira vachiudzawo hama dzavo Chabwino. Dzanyaya kaidzi kusunungurwa asunungurwa tete eh chititaurirai ana Makwaza ava kuti pamakaronga muchisumuka muchienda kwachiga rakanga riri dare rechii mishonga yamaipiwa pamunenge makanganwa sekuru varipo vanokuyeuchidzai eh chitaurai zvakafamba sei Inini ndakaenda ndichifungidzira kuti pamwe ndiri kunorapwawo ndisingazive kuti kutonotsvaga ndokubva ndanorongerwa ikoko. Ndarongerwa ndokuona kuti Makarongerwa chii? Kunzi mune dhimoni rinoda kudai rinoda kudai. Dhimoni hanzi rinoda kudai kuita sei? Ikoko kuzoroyako kutora mabhurukwa. Ndaona mugare zvakanaka. Imi mugare zvakanaka. Eh. Ndomaitirwo andakaita. Eh. Saka ndikuona kuti zviri nani kuti ndidini nditore. Mugare zvakanaka. Ndigarewo zvakanaka. Eh. Ndopandakasvika ndibva ndatorawo mabhurugwa ayo kuti ndidini ndishandise kuroya ndigarewo zvakanaka inini panyama yangu. Ko maida kugara zvakanaka kwenyu mwana wangu achitambudzika achishaya imba achishaya mwana makati makagara zvakanaka ndichitochemawo ndapira vatauri ndichitochemawo kuti akoma honai kumwana muchiita kunge muri kundibatsirana neni muchiziva zvamuri kuita. Saka mapiwa kwachiga uku mati makamabva iyezvezvi mamhanyira kujamba kuenda kumabhuruku mati pamakaenda kwachiga maipiwa mushonga wokurapa nhova handiti ehe taura ipapo. Ndapiwa mushonga wokurapa nhova uyo ndopandakazonzi aiwa kuti zvienderere mberi muchirapa nhova dzamunenge muchirapa idzi motochokupai uyo wousiku sekuti maane vazukuru vazhinji vamakudini vamakushanda muchiti ndiri kurapa ndiri kurapa imi muri kuita. Saka vazukuru ava mairapa kana kuti mairoya? Ndairapa asi uroyi hwo hwakazoyawo hwanga hwakuroya. Asi manzwa here sekuru vachiti vazukuru vamakarapa vakawanda vakafa? Sei? Vakazenge vofa kana nekuti uroyi hwanga hwapo Handiti. ndanga kuroyi saka yanga yanyama ka yakudiwe. Oh. Saka mairoya nanani? Ah, vazhinji vacho handichatombovaziva. Kwasara ani vava munoziva? Masara maamega. Vasara ndandega vakapedzisira vacho vakazopuwa manje manje handisi. Saka pamaibatana apa maironga kuti chii nevashakabva maakuenda kunoroya? Taingoti hatibudei tiende tinoroya tongofamba tichingoroya mudzimba dzevanhu. Maiti mukasvika pamba moita sei? Taingomwaya mushonga. Tongopinda mumba imomo. Ivo vanenge vasingatomboziva. Tapinda mumba imomo tongogadzira gadzira zvatinogadzira. Nzara yake nhema iyo, nzara yake nhema iyo unoona iyo. Ndiyo yainangara kunonovhura kuona kuti aiwa apa ndo pane matare rega tiite mfiti yedu iko. Nzara yavo nhema ndiyo yaitonongedzera yobva yavhurana ndiyo yotoita uroyi hwavo pamba ipapo kana kukotsirisa munhu kuti asamuke. Nice. Saka kana makotsirisa munhu ini zvakuziva kuti kana mapinda mumba munoita sei? Tikapinda mumba mwe taingomwaya mwaya mishonga vobva varamba vakangorara kana kutotora kamwana kuenda nako taitotora tomboenda nako. Munokaita chii? Kungofamba nako tada kutozunguka uraya hedu aumwa mazuva tozodzora. Kana maka Kufamba nako tozokadzora mumba mako ivo vakangorara. Kana makatora mazokauraya moita sei? Taizongodya. Maidya. Kavigwa paikwa kuenda kunodya. Handei munhu avigwa mainodya sei? Kungodamburana damburana. Munhu avigwa achererwa pasika. Tinoziva kuti paguva munosvika sei? Pane mushonga watinomwaya robva rangovhurika. Mopinda. Topinda. Kutambidzana kwakutodya todya takambogara paguva. Munenge ipapo manga muri vangani? Takambova tiri 4. Takazenge tafa ivi. Imazvo dziyambobvunza. Zvinhu zvamuri kutaura izvi munenge ita muchirota muchinyatsoziva here kuti ndozvamakuita izvi panofambiswa sei papo? Tinenge tichitoziva. Munenge muchitoziva. Saka munosarudza sei kuti uyu Zvinenge zvakungafanirwa kusvikirwa nedhimoni manje. Unenge usisiriwe chaiye chaiye. Madhimoni anenge akuputirai. Saka munonanga sei kuti apa ndipo patiri kuda kunodya nhasi? Totozviziva totorangana. Saka handei pamurume wenyu wamuri kubatwa kunzi makauraya? Pamurume handingarambise kuti ndinenge ndinaye. Pamwe ndini handinganyatsoziva. Murume chete akafa maakurapa here kuvana? Handisati. Saka ndinomuka murume handisati ndarwa. Jira harisiri murume wenyu asi harisiri murume wenyu. Jira nderani? Nderawo kana kanga richingova mumbamo. Saka ndoramakanzi nenganga yenyu hainaro? Saka makwazi handi mati makamboenda makazvifambira makafa murume wacho vakabatwa. Zvikanzi ndivo vakauraya takatobvako tisisataudza nevafu wacho. Asi zvakuti handisi kuziva. Saka pamurume kunyeberwawo zvenyu handizi? Ah, pamurume handinge chati kunyeberwa. Eh. Iro dhimoni rakazondakuriziva kuti ndandinaro. But katiti muri kuziva zvekudya vana, muri kudya zvekuvatora, munotamba navo, mogovadzosa, mozovadya mumwe musi. Asi zvemurume wenyu hamusi kuziva, muri kungofungidzira kuti ndimi. Ah, zvemurume handisi kunyatsoziva kuti ndini ndakauraya. Eh. Ngokuti kana wanzwa muroyi ucharamba papi paucha. Aiwa hatisi kuti mupomerwe mhosva dzisiri dzenyu. Pamurume eh. Handizi. Saka handei pane eh, mwana wenyu uyu. Matora wamakatorera bhurugwa. Tichitaurai matora ipapo ndobva zvaita sei? Ndakatora bhurugwa iri. Ndichiti ah, regai nditore munin'ina wangu yada kundikunda. Kukunda ichi? Akaroorwa mwana egoji akapfuma achipiwa zvese. Eh. Saka regai nditore bhurugwa. Mwana. Eh. Kotoko. Eh. Matorero andakaita bhurugwa racho. Mwana wenyu. Aigorwa, Eh. aigozvidini, Eh. tifanane chete. Eh. Tigare takangodaro. Hanzvadzi yangu Achiuya nemari. havana vana vakomana, havana mwana musikana. Ndine. Vana vana vakomana. Vane vakomana chete vatatu. Vana vakadzi. Ah, ndiziva zvikuru wangu izvozvo. Mira ah, vanoti vanoti vanopindura kaya. Vana venyu vakomana vane vakadzi. One ndiani mukadzi. Ko vamwe? Vamwe havana. Makavagadzira. Handina hangu kuvagadzira umwe saizi yacho haisati yakwana Oh, okay. asi yeumwe wacho. Eh. Inofanira kunge ichiroora zvayo. Saka chamakagadzirira mwana uyu wemunin'ina wenyu ndechekuti maicheka kuti anozoroorwa odya pfuma. Eheka. Chete. Fanani achienda achinotsvaga uko achi achitipa. Eh. Achinotsvaga uko achi achitipa tichidya zvedu. Eh. Ndicho ndakamugadzira. Ndaitoda maiguru ake mufungo. Anondida. Angaregerere akagadzira. Anondida mwana iyoyo zvekundida zvedu. Eh. Zvakafanana wani. Saka Akatenga grocery akandonopa mai ake opa maiguru ake. Ah, zvakanaka naka. Handizvo zvamaida ka izvi. Saka mabva maona kuti magadzira bhurugwa rake makaona kuti zvamakagadzira zvaakunyatsoshanda manje. Zvazvakushanda. Zvazvakushanda. Angadai atova nemusha wakewo. Asi makati kwete. Saka mada kusiya here kana kuti? Mati? Mada kusiya here uroyi kana kuti kwete? Ah, kutouya kudai kuuya kuJorodhani kakuda kuzvisiya. Aya kuJorodhani matozobatwa zvenyu masvika paJorodhani. Makuvaza akakufonerai akati chii? Makuvaza? Akangofona achiti sisi huyai kuno timbofamba. Eh. Saka imi ndomamakati ah regai ndibva ndanosiya. Ihanzvadzi yangu. Eh. Andifonera ndo baba. Eh. Saka mama ndati ah ndaita kuzvidii. Manga manetawo nazvo? Ndanga ndanetawo nekunzwawo hanzvadzi yangu kunetsekana nemwana. Eh. Zvakunetsawo kana inini ndikazvifungawo ndinoona pasina mhosva yandakazviitira. Saka pamakafonerwa makatoziva kuti ndonyaya yacho here? Ndakangonyumwa. Mangonyumwa kuti ndozvoda kuneti. Ndobva matakura zvinhu zvenyu. Saka hamuna kusiya zvimwe. Asekuru zvamakatiitira zvihope totozviita kuti toshaya kutozviwana tozviitirwa nani. Toshaya kutozviitirwa nani zvakaitwa izvo asi. Vari kutenda vari kutenda sekuru muzukuru. Kutenda kubatsira kuvabatsira kwamukavaita. Ndinokumbira sekuru kuti muzukuru wangu ngaachingoroorwawo ndinzwewo Aitawo mwana sekuru. wake umwe chete kungambobatawo mwana umwe chete chinhu zvake kana kuti angoramba akangodai. Chabwino. Hanzi ndazvinzwa vazukuru zvamuri kuchemo chenyu. Saka muda kuti chiwo kuhama dzenyu idzi pazuva ranhasi? Ndiri kungokumbirawo ruregerero kuti vaita havo hanzvadzi yangu tafamba pamwe chete kuuya kondigezawo uroyi tiri pamwe chete. Ndiri kutotenda chaizvo. Hamuchabata zve here tete izvi? Aiwa handichabata. Haachafuni kana kurapa, acharara nekuchaiwa nzeve idzi. Hanzi achamborapa uyo haachambokwanisa kurara nzeve dzake dziri kurohwa nevana vacheche vadiki No, vaakauraya inonetsa kuti nzeve Anotaura ega usiku pena akarara. Arara naye nhasi ndiani? Akabuda zuro? Eh. Anotaura ega. Arara naye munin'ina wake. Anotaura usiku ega. Eh, anotaura zvekuti ndotomboti muri kuti Kuti ubvunze unodzoka wocha munhu ari kutaura ega kuhope kuti anokuruma. Hanzi kuti ubvunze usiku unototya muzukuru kuti munhu akutaura ega anogona kundiruma nokuti shavi rake renge rauya anenge ada kutoenda kumakuva kuye. Chabwino. Amomuregerera haana mhaka mupfidzi ndakusunungura ndoda kumupasa makwara asabambe zvekare. Vanzi aiwa momuregerera aiwa asina basa muzukuru ndada kumupa mushonga yekuti asazvibate zvakare. Ratofema remafembo randamupasa aiwa Mushonga wandamupa waanofema uyo zvatofinhuka asina zvaachaita zvakare. Unoona nzara yake nema iyi. Nyakadzi varatidza nzara yake nema. Haisi yamaitanga kukwenya nayo rine. Anhu yametanga kuvhura naye pakuba ka. Zvino nzara iyi yasekuru haigone kubviswa here? Hanzi ndoirega yakadaro muzukuru. Ndichaipara zvishoma ndomutemera mangwana ndichamutemera. Hanzi ndichaipara zvishoma shoma ndichazomutemera mishonga yandichamutemera. Nzara irisiwe rakadaro. Ukaona akatanga kuikwenya kudai anenge akutaura nevamwe vake anenge asisiriye. Ukaona apedza kudya anotanga kukwenya kudai nzara iwe. Inenge takutya kaasekuru. Hakusisina roho chamwana chagara tsvikiti. Aiwa hanzi hakusisina zvese muzukuru achagara zvakanaka muzukuru wako hanzvadzi yako. Ndichadzokera paupenyu hutsva. Hanzi ndakuzvarai upenyu hutsva. Matare nyakufamba zvakanaka. Chigaa chiriko here? Chigaa chiriko here mupenyu manga? Nganga yakafa iwe. Oh. Eh. Ah, komana. Asi yakamuka kare inoita zvemabira mhondoro iyoyo. Ane mumwe chikwama chake chitoriko asi chidodori. Hanzi mhondoro iyoyo yakatouya pane mumwe munhu homwe yediki. Ah, tosvika pane homwe iyoyo. Asi achafuna kuendako nokuti aiwa anoziva kuti mangwana hapasa hope. Iye sina hanzvadzi yako haichatombodzokera kugokwe kune n'anga inonzi chiga inokuti achada mishonga inoti akaona kuti hai ndifambe zvakanaka. Hausiriwo miri wake kuonda kudai kufunga. Ah, yamanga ine miru. Kufunga zvetu. Musina makureketo kana ngenya aiwa mouruka mugadzirwe makwara enyu pasina. Hanzi kana musina zvenyu zvokubvunza moombera moenda zvenyu. Tongotenda asekuru kana vati tasunungurwa kudai titenda asekuru. Tichadzoka uchitenda musati matenda. Iwa tichadzoka tichitenda. Ndinoda kuti mukuru wangu abatewo mwana uyu. Muchabwera musati mabwera vana. Hanzi muchauya zvenyu hamusati mauya. Havana kugadzirira isekuru vazukuru. Endai zvenyu. Garai panze mugadzirwe mishonga yenyu. Muzotakura. Kutora duri magadzirire mikwara yavo yonse. Eh, sekuru chikumbiro changu ndechekuti muri kuona dare mafambisirwo araitwa natateguru rekwamakovazairi kuuya pavakaita pekutanga muchivaudza kuti hama yenyu ndiyo iri kubata ine mudzimu ine dare rainoti mudzimu asi huroyi e, vakati a ah, munhu haatangike mukavagadzirira vakavafonera vakauya nhasi vauya zvakare muroyi wavo apupura ati hongu nda ndizvozvo ndoda kusiya akatsananguro mafambiro aaita mubasa rake rekuroya handiti ka chikumbiro changu ndechekuti sekuru vazukuru venyu vari kuona mabatiro amaita dare vamwe vachazouya vachida kubatsirwa Vabatsireiwo saizvozvo kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Musavati ga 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 nekuti chinhu chinenge chavadhonza kuti vauye kuzobatsirwa ndo mabatiro amaita chi dare rana Makuvaza. Saka musazoti nevazukuru zvino vauya mubva vangonzi ga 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 vanobva vafona futi kwatiri kokuti ho oh, honai ka ichi takazoenda kwasekuru bunza mukombe asi hapana chakanobuda takangosonzi ga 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 hazvivake chinhu chakanaka. Ndosaka ndava ndati regai nditaure sekuru vazukuru venyu vachinzwa tiri pachivhitivhiti zvakare muchindivimbisawo nevachauya vacho kuti ayewa kana muchinge mauya ndipei nguva dare renyu ndino nekuti vakawanda sekuru vazukuru vamwe vanotouya vachiziva dambudziko ravo zvokuti hamutozomboripindira matare vanotouya vachitoti sekuru kudzinza kwedu tapera Tatouya titori mhuri tibatsirei mubva mavabatsira robuda chi saizvozvo kana nesuwo tinenge tauisai pachivhitivhiti sekuru ka tinobva tafara kuti a ah, sekuru zvechokwadi vanoita se vari kubatsira vazukuru hongu havasi vese vanobuda pachivhitivhiti iyo nhumba ide kusoni wachisira panzira inoramba ichiuruka vanzi ayo matara ndinoti ndakana ndaatanga ndoasiyira panzira ndoda kuti ndakaatanga ndoapedzisa handiti ka sokuno handikone kugijima ndinoverenga nhano nenhano ukagijima haupete matare tsvikiti Hanzi ini ndinorapa padiki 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 ndakakasira kurapa matare anokasira kupera hausi Rinonyenga kupora. rinowarara rinotsumudza musoro rawana pe. Hanzi ini nokufamba kwangu ndoda kuti munhu kana ndamupedzera dare rake zvafa zvakanaka anouya achinditenda muno mudare. Handiti. Aiwa ndinotenda. Ndinotenda sekuru. Vakwere vakwere pano vapedzere matare yavo yonse vakwere nematendo asingagumi. Zama raunosvika taenda kwamupfiga nebwe taenda kwamusiki. Hanzi ini ndinorapa munhu kusvika apora, kana apora anonditenda iye kusvika atofa asingandikanganwi kuti sekuru Bunzamukombe vakandibatsira zvandisingakangani muupenyu hwangu. Aiwa, neni tinotenda, ndo chinangwa chikuru sekuru. Ndosaka tichiuya kuno kuti titi basa ramunobata takariona, takati aiwa sekuru, hamungangori ita kamurumatare chete, regai titishambadze kumhuri yeZimbabwe vane nhamo nematambudziko voya muchiita se muchivabatsira. Saka aiwa, tinotenda sekuru. Kanya.